then inini ndinozoonawo futi zvindinoita pamusoro pekuti chitsotsi changu chabatwa ndogona kutomutengera mota nokuti ndimi munhu unonga ari wekutanga undibata kuti nditsotsi nomutengere motikari yowani. Musamboregera pazvifambire baba anomubatsira anatozviziva mafambisirwo azvo munotowina chiziva kuti nyaya yemukaiwina ndomutengera mota. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Makauya munhu aini makakasi tikaitaura muno chiti makakasi achiti ndakadyirwa munda bedzeni dzakadya zvekuma4 buckets ndo zvandairatombada mukati ano hazviiti ngaende kunodhumeni handizve dzakadini 6 dzakanyanya hazidi bheta zviende kwamudhumeni handizve ndakashayomugona yekuti nditsanangure ndati pane mazwi ataurwa asikazi kudire chakanaka ndiyatsanangure mukati mune musikazwa zvachito kutaura nditsanangure ngoti ndazwe mazwi akudai ndisikazi kubvisikana munjini ndopazvindoendekaaatanga chitobva ipamberi hatina kunopeta mazongweni nekuti kana kuti tizive kuti munhu dzacho dzakandya nguwai masikati here manheru here hazvina kumbonge zvakatsanangurika saka ndazvidafunga kuti ndichachitibvunzewo kuti handisi kuramba kuti ndakasiya nepepa ndichiouya asi hapana patizobvunzawo kuti mbe dzakadyawo nguwai ndakandionesa mari sikasindiswe pamba pangu ndakatosvika handisipo munhu akatuma netsamba ndisitoripo anhu andaripo anomaitakuvai akaiaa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 ndakaenda ndikatora panapa ndikatendea ndakaona katendika dzidzi dzemasikati pasinaoni zvakadaro petukai kumhatso asi ndaitorwara musi wacho ndokusivaitauri kuti kanyetokurwara asi ndaitorwara kutoikuta munhu ndakatonanga nditoendidzingira ndarakashaka wakandoona panapa ndasvika pano vakatonditi mai makagwinya here nyama dzanga dzitoisha panapa ndipandaifange kuda kuti ndasangana namanya inoita pamusoro ndachitoitaura naye kuti mai kuti chii ndati mwiri yangu yasitoisha panapa ine muri kufambirei chii ndinodzonga agarai pasi nezotidonhera handisi kuti ndakaita kurwara ndinotaura chimiro chacho matire chinge chakaita kuti pakanga pachozendinga ndakanyepera kurwara asi ndaindichitorwara ndotokutanga ipapo kurwara kwenye hakuna chekuti anikowakonzese handizvikani nekuti vana vangu vanotocheka munhu zvisikana ndotozikana ngemunhu wese amakakazatenduri mabhakiti 6 iwakatanga akwanisi nokwansekera saka kutoka kuti kutoka kuti dzakadya nguwa kutotanga yacho tuwani iye ane ripoti bheki amira uzwe ripoti bheki yakatokonti
yaida kuti ingati noapa mukana wekuti iwo abudisa chinhu chekuti atidare kune rakadhanira kuti asataura asi zvaari kutaura zvacho hazvina hazvo zviri kunyanya kuabatsira kubvunza dare kuti dzakarira nguva iyi kuucha kumazuva kuya kwangando kuya kwemombe mombe dzinofudzwa masikati dzinofudzwa manheru dzinovharirwa mudanga dzatoya mumunda mwemunhu dzatoya mumunda mwemunhu hachabvunisi dzakarira nguva iyi wakatobvunza kuti dzakaya nguvayi kuya kwemombe mumunda imhosva nekuti masikati mombe dzinofudziwa manheru dzopiwa mvura dzoiswa mudanga dzovharirwa dzobudiswa mudanga mangwana dzakunofudziwa kusvikira vanhu vatora gomo rakuisa mumatura mozosiya munhu dzikaya chirimwa chemunhu imhosva zvokwabvomesa zvakabvuma kuti ndakuda zvokugemera apa muri kuti makwaya panapa muchiti mombe dzakaya masikati saka ndakanzidzokerai kumba nekuti masikati anotenderwa mombe dziye hakuna mutemo unotendera kuti paite nguva inotenderwa kuzi mombe dziye mumunda maanhu nekuti nguva iyoyo ndiyo nguva inotenderwa hakuna nguva inotenderwa kuti chirimwa chemunhu chaakasima chidyiwe nemombe mombe chisikwa chipfuyo chinochengetwa pamba chinofudziwa ndosaka chichivakirwa danga anonzi matamed animals anochengetwa nevanhu kana madomestic animals anotochengetwa mukaisiya ichienda stray inopara mhosva yamunoripa semaripiro amakuita andina kuti amakakasi mabhaptisi antu akakanisa hamuna danani mabhaptisi akawanisa andizozvinokataa kuti tu atinota akakura akati mapazi asei ndakangosvika handi zvinhu chandakapipisa saka makuti pai dzakazvangora zvendiwo mutemo zvakadzanguva nyingi iye akatogaria handisi kuti inini ndiri kuramba dai matoziva kuti ndaita asi ndikutaura kuti masava chakamira kunozvibatira kuti hamuna kuti kwaigaire pamuviri ndaifunge kuti ndainotoizotaimitombo kunge wakandobva kuzvinobvunza kuti wakandirayo dzakamborya nguvani otaura ndisizosvika kudini ndafunge kuti zvozvakaifanwa makatara navo kuri kumbai makatedzera nekumbai asi zvokuti mombe dzakaya munda mano vakakasi munowirirana nazvo here mwana wakachauya ndiye usaka auya zvine chindokamira ndikona kunzi ndakazoya nemwana wakati mai nezvemaita chimirai ndendi nozonzire maita wakabva auye mwana ndokusviti mwana asisikunga mudoko wakauya ndimiririra echoya nemupurisa wakauya netsamba hamusi kupindura ati imimi asi mukuwirirana hemunazvo kaumodedzeni dzakaya munda mano pano nditi shokenge kuti handisi kudziona mombe dzacho ndoite dambudziko ndipo ndindaasizi kudziona munhu dzakasvika dzakudisiwa dzati akure kauti wakadziona atomboteerwa kuti munhu mwadzisiya pari mwadzibudisirei akati ndikandabudisa ngadainde mutemo wehurumende yatinondokuende kumasangano yacho anoti mutemo wehurumende mombe haina kuti masikati aine kumanya ndozvanotaura zvafanana nenyembo anondoti imbwa ikapare huswa nomwedzi wacho ndinodini ani muone mutara mombe ikatsikwe mutara ngemotikari unosunga mudzi wechi wemombe ndio mutemo wezimbabwe. Right. Mauya mundare munhu uyanga mharanyaya kuti dzakadya mumunda mangu zvangu zvakatopera chibage changu tikataura zvese takataura tikasvika pakuti uyu akati ndikuda 6 buckets here ndizvo zosvika pakuti no sisi dzakawanda maybe 3 handizvo
munhu kuti uzosvika pakuti 6 dzakawanda dai dzaita 3 kudii kubvuma mhosva kuramba uri kutema uchibvuma here kana kuti uri kutema uchiramba saka ngatisadodzedzerana nguva tichitaura chii zvinhu izvozvo. Ini takazoenda kuadvocate tikavabatana munhu kuadvocate ripoti iri pano zvokuti munogona kuerenga chirungu munozwa asi chirungu chacho zvinonyanya kupinda nezviti zvo ibva tapinza izvozvozvo ndichitsanangura kuti unoritsanangura kuti all right. Makakase was claiming financial losses. Financial losses kurasikirwa kwaakaita nemari yake akanga aisa ipapo pakuzipa pakaiswa mbeu $16, compound D $9, ammonium nitrate $10.50, nelabor $10, total $45. Saka ava manje pakuti from the extension officer observations, estimations, area which was planted was 0.2 should be hectares. Expected plant population was 6,600, but on the ground papa in about 4,300 because azvinonga zvakanyatsokuita zvakadii zvakanaka chibazindo zvakarutaura. The above figures indicated that the yield was going to be very low, of which yes, it was low. Therefore, the estimated yield zvaitarisirwa kuti pane zvaakaisa izvo zvaibuda iti 0.8 tons. Saka 0.8 tons ipercentage chikamu kubva muzana percentage munoita ambozvazi chazokwira chinhu 2%, zvakwira ne1%, 5% kuzwa kana kuti unotoziva kundozwawo kana mukombi. Saka percentage iyoyo inozowekwa kuzobuda yaani tani unoona kuti 0.8% yaitarisirwa kubuda apa makg manganisira pari kuonekwa paine 80 kgs dzakadyiwa nemombe dzenyu 80 kgs which is equivalent to 4 mabhakiti. Makazwisisa? Saka mapepa ake zvese zviri pano. Saka tiri ipapo tine nyaya yekuti imweni murikuda kubhadhara 4 buckets dzechibage. Bhaketi riri kuita mari saka tongoti that's about $28. Saka inini pane $45.50 yembeu dzake zvaakaisa paakarima akaisa zvinhu $45 zvinhu zvaaitarisira kuti zvichabuda zvechibage chake pakaenda kuruzwa 4 mabhaketi which is $28. Obva pazoenda kuita $40 yedu yedare yamusina kubhadhara. Saka tine $45.50, 28 plus 4. That was bringing us to the sulfur and about
So I told her any 118 plus 50. $6 kwenda kuchimamia kwenda kuarix Sharing yangu ya 120. Saka mali nilirudi wa yeseta $120. $45 50 ndio zake na free price zaka anatenga nile babudi zati bagi to ni bila monge ni zati ni $45 ndio kote yake ni 4 bagi zaka rusa $28 plus $40 yeda mama ya nani no mama yale Laura tikiti mwe makasungwa muri kudare munozaka nyaya yenyu takanga pesa dai mavakangobvumirana kuti mabharisa but muri kuona kuti mwangu inobvuma bharisa yangu inosvike ku$120 tauraii nyaya yacho iri pazvidhini yakatombotaurwa yakatombotongwa vainga unani saka ndazouya uya kwendaikanda ndobatsirana naye mwana wangu ndingoziisa wangu ndakataro ndandozvii asi pendauya nhasi ndakwira ngekumbo kwake ndaikumbire kuti ndingosvike pachimakakasi pacho ndiende koone pakatisiura ngemombe dzakomana zveshuwa ndasvikapo regai ndizvitaurire pachokwadi zvinozvitera ndondozvozvavo zvayo asi ndazvitarisa hatubhari dzichaidzo hapana asi hatidi kuzvitora mutaura zvendaona angama madziso kubharetsi hapana zvisina charabadi cheitemberi zvinhu zvokugara zvakanaka ndafambapo iyi right ndingatendetende kodetse zvakanaka asi ndega manje changamberi ndodzoka navabva makakasa ndoti zvakagadzika here zvinhu izvi vamakakasa kuti tatarisa zvakadai ngenyaya yapiri handisi kudumbuise mutemo nini asi kutaurawo zveimona kunyaya yabuda pane zveshuwa ya ende inotoenderana nepano ndizvo chaizvo nedzimwe dzacho dzinotera asi tatarise iyi yazotarise kuti kune masapo unofunga zviri kominopera zvichidaika mazire kweinogara ndizvo zvinoitwa saka yabva yakabva yakwira kuenda kuchikokokukuru nyaya yekuti vane zvinobatiti zvingakutani zvinopera tichisana kunzvimbo ino zvakakorereka here kuti niise kuna sapo maoda kuti mamwira henyu tinosvika kure nyaya yenyu ndaizwa mberi iri nemweri nyaya iyi yakauya kudari kunomusa wavanhu machi murozvisa hasindero kofana ndombe mwairwa
this last week inini mungadai mwati uyu mwana mwana ungadai akatofonera uchitobara mhosva chinhu chako chekutanga kufonerani saka iye haana nozi aiti anozvipedza 1 2 muno masauronge tichitarisa umambo muno nemitemo yetinopedza yetraditional leaders act ine act yetinayo traditional ine mitemo yetinoshanda nayo handindoiti chimbundikira zvendutotonga muno zvese hapana zvemumusoro mangu zvino zvetakatozvira hurumende tini sabhuku haatongi nyama kwete masaurona nyika yese sabhuku haatongi nyama kana yenhunzi kana yekitsi kana yeshiri sabhuku mupurisa wamama purisa kune mapurisa anotonga apeno kufanira kutaura iwo andogara muno muchinza una zvamutaura wakambozwe mapurisa achitonge nyaya sabhuku mupurisa haatongi nyaya saka mukaona masabhuku ari kutonga nyaya indurura matsotsi vachasungwa mambo ndiye anotonga nyaya basa rasabhuku anoyananisa pane vari kuda kudini kuyananiswa kwete anenge achifunga kuti pachake ane maraitsi anoziva ane kwaanoenda une munhu unonga akamuti wokazai kune anhu anozviita kuti inini ndakatokora inini painona hakuna unyeperwa hakuna munhu unombokora kudarika mambo inyaya dzinozondotenderera mumakotsi asi mambo unozondoita dai muchizozviteedza hatisi kuda hedu kuti tidzokorodze nyaya yetakaita inyaya yetakatotonga taitonga munhu wacho akabvuma abvuma akazodisputa nyaya yekuti iye anga achitarisira kuti pamwe iye zvinoita mabhaketi 3 rubazvezesa asi mudhumeni macho akazoti mabhaketi imwe muchirungu unogona kuerenga maite kuerengawo ngoti matirenge kutozwisisa tinozomba zvino zvacho muteerenga but kwete disturbengi nyaya tinongata kutopedza unoziva kuti isusu tikanga takatochovha nyaya yakuda kutopera kudai tinenge takutotanga kuzwi kunakirwa kuti dzimwe nyaya kadzamwana kutonga atisupera isiteti kutoroti inyaya yatopera bcause takateedza zvinhu zvinona mai avo takataura navo tiitaurai mabhaketi etinonegosieta munomo akati inini haangaiende kwaana mudhumeni ana alex office ndikataura kuti unogona kuzonga anoti makosi kana kuzotoestimata zvinhu zvakawanda kudarika zviripi zvingo sezvimuri kudini kutanga ndiye akazviapulaya saka mudhumeni papipara ari kuti 4 ati 4 wakati 6 iwo achibva ati 3 saka pazobuda 4 ndoitatangi $28 then mainputs ake akaita $45 something then pane $40 yedare yaasina unene asina neserungu yaita 120 yaita 120 iwo nyaya yavo kuti uyako yakaita mudano vanokubhadhara ndaida kuvarova muvhuri ndakuwabhadharisa muvhuri wake yechipiri yacho iri yekuti akaita nharo dare rese munombozvikati munopinda kuwirirana ngonepe munodini akati ine yangu aitomboiti ndotodoti zvitueni but still zvaakati zvacho zviende ahiwa futi vaakati kwaitomboiti iwo anga akati 3 kwabva kwazi 4
arohwa futi kwaakachembera kuenda achishora futi dare muno kuti zvomuri kutaura imimi mambo imo hamugoni kupedza aba imimi ngatitsvake unopedza uyu ndiye wazodini mapedza but kupedza kwake ndaiti pamwe kuchabatsira kuti iye abude mumboswa but kuri kutomutsimbirira vai mumboswa saka that's 120 plus yembudzi yedare mbudzi akatobatwa nemhosva ino ngaidodzita mbiri next time handina anhu anoita nharo zisitauro kuti ngatiite zviro zvinopera izvozvi tikadaita tiri kuita dzimwe nyaya asi tiri kuita yani iri pachikwereti futi yemusina kubhadhara futi saka in short that's the verdict imimi muri kubhadhara idzodzo 4 buckets mabhadhara futi mabhadhara futi zedani that's $160. Mari iyoyi tiri kuida on the 26th of April, so 26. Nemakuya mari inoita 160 zvomakachemera kuti zvikubatsirei zvakubatsirai kubva wanga wakati 6 buckets that was $632 maiva anobhadhara $42 or maybe you further negotiated maybe down to 5 or whatever, still mind your tax but makazviramba mukati ndinoda kuenda kwana mudhumi tsamba yabva kwana mudhumi kwakudokuti $120 $8 plus 40 ndobhedhari saka ndiyo anza yenyu yetinayo panyaya munoda kuti kudini imimi ndatodzokera henyu imimi ndatopedza hamusi badala takupai mukanawo unoti patitabva takutaurirai handinoshamiswa kuti muchudu kutaura ngoti zvese zvimwamurozwa ndatopedza kuti nyaya yakatotongwa one uyo akabvuma akatotaura mafambisirwe ari kuti itwa tikamaita ndo harianze musundu utaure ngoti tinototi takatotonga tikapedza nyaya ndosara yaikuti ndautoutaura anoti munorambidzwa but hamusi mudarika izwai musai tizwai zvebaba izwai takunyarai hamusi imimi maadaka tinoisa data hatina program nhasi tanga tiri kuuya kotora result iyi kuti tivataurire zvakabuda nemari ndopi tiri nhasi imimi munonyoresa apa muita inozi application against judgment tombe zuva renyu redare nhasi hatina pazvotaura neni ngoti mautoti june anhu ari muno vanopedzira kuti ufungoti mwakangwara kudarika izvozvo bhozika imwe mwaya makazvipurana isi tisina kupurana mudare munhu handiti munoona tinomba munhu samoni kuti tikupurana wazvo saka imwewe zvavaya makatipurana isusi tisina kupurana tinoisai nyaya yenyu apo ndinitsangamire maitire mwakaite nyaya yanhinginhingi unovari mwana wangu dotipinde mudare musi wacho iwo tinobise dzimwe nyaya dzese toite yenyu kusvika zuva radoka tinonga takamupurana wamai kuti munhu uya urudei handizve handizivi sekuru vangu vaabva kumabvunzo mubvunzo ndinopa musi wa1 izideti ndiyani apazvisiyai ndozvandataura kuti maanza ese hamusati mwakutaura anga ari kuti mwana wenyanika pamadhesi dzemusi wa1 waifoda yakati kutaurai kuti shona yacho muine full information besides tangovaremekedzawo kungotosedare ngereduka rechivanhu tinee tichiti tingozwawo zvimuri kuda ungodini but kwete kuti mwaudototi
bvunzo kutode kutonga mhangu kutoite imwe nyaya isusu takaipedza. You can appeal. Iyeye munomutaurira imwimi you cannot munomba information kuti iwo izwaka nyaya yako matongerwo yakaitwa pane chitsotsi mobva mwamutaurira zvaanoda kuti aite ndouyevi uno tobva tatimugarira toita mupurani kuti urudomboya achiti tobva tatozviita but kwete kuti nhasi imwimwe mwatoyo hatitomuzivi hatina nezita renyu kuno hatinawo mupurani mwautodozwe nyaya dzese dzakatongwa kuti mwakatonga sei mwatoita unga resident inspector wedu chidzoka iyogo chidzokera iyogo makaka ava ngavadzokera ava vanouya dare tinaro muswari tinoresai apa mouya tinomisa dzimwe nyaya dzese toite henyu unaona futi kuti muchaita mhosva yedu yatopera muchapedzisira machizoripiswa mozoti mambo uri kushaisha chitori nene kutotaura musapopota muchibhaba paa matimatare akawanda tinoise kumwe kuchituka zimatare misimugaba akaenda atataura ndiri inini maizoti uri vageresi asi aifai kutaura baba ndio basa rito yakarara kumanya semuisinga matare akawanda inoiswe kumweni kusekara rimene kata ivere vangu isusu hatingoti zvetiretaitaita pedza bhozi makesi dzedu achibva panapa achaenda futi kwamuita anonoita maassessment obva ikoko obva aenda kuprovince oitwa maassessment obva ikoko oenda kunational oitwa maassessment saka imimi munogona kutoapila this case oenda kuharare kana kupi kana kuhigh court kana kusupreme court mundori nemafekisi enyu anodarika zviri apa munowina. Thank you. Mati kuda kupunungura magwere mwomudzosera magwere muruda kubhadhara chikweleti chenyu che160 chese ngemagwere ndinonga ndichoti ndasvikira hangu ipapo kuti ndizoonawo chekuti ngoti hakuna kusagadzirira imimi hazvinetswa mbuya kwamazvisvitsawo kumwa chihadhi saka musvitsa ikoko chekusaitoterere dare nekuzoti takunzai kudare kuno hatisikuya kutonga tiri kuuya kuenzanisa tiri kuuya kukubatsirai kuti mubatsirike pana ane chibhumbu chipere pane kuti mupedzerane nyaya dzacho mwega muri kunzoko munozotemana nematemu munozote saka tichiuya munhu saka imimi isusu hatina problem nazvo mati imimi munoda koyedani ndiyo inotanga ndo imwaya nehuku kudare ndo yasara $30 saka toti pa 160 minus 10 saka 150 saka pa $150 mune misodza 21 mabhaketi yatosvika ku100 chakuti pane $40 yedare plus mbudzi patanga kuti mbudzi yekuzvidza dare kusaikuya kudare ndipo pamabatwa pane $40 yazosvitsa ku160 gozi yanga asvika pa 120 plus $40 ndiko kwayazieni gozi makazvidza dare mazuva ese kubva muswa yakamaripoti pamuswani zve muswa 1 muswa 1 kusvika nhasi ta 1 March kusvika kuna 12 April mamuchitidza dare pesa saka ndipo pabuda imwe mbudzi yeizvo ngezvewo 120 ngeyewo nini
vanhu makatombodayidzwa mukasauya kudai Mutalo rauye. pepa makapuwa mukasevhiwa pepa No, hawo ngati pane 21 buckets dzinouya ka 21 buckets dzacho ndinonga ndati ndichandishazokufungira muona zvinenge zvabuda musi wa saka mune makutuya nezvinenge zvabuda zvacho musi wa 26 mutuya nezvinenge zvabuda tobva tazviveka kuti zvinhu izvo zvinenge zvimari tichifamba takadaro but tiri ipapo imimi kana musugutsikana zvinhu izvozvo munounza muchienda futi kune mamwe matare musaregedza dzindena futi kune mamwe matare endai mukaona kuti ekuti mani munhu hamugutsikani munogona kuenda Chipinge, munogona kuenda kwaMutare, munogona kuenda Enyore kana kuHarare muchivataurira vanokubatsirai. Hatidi kukuvharidzirai kuti dare redu harisiro rekutanga nekupedzisira ayo, iri nderekuti ndokwamakaudza. Asi mimi kana muri kuona kuti vanhu ari panapa matongere ari kuita ane fevha, mune right yekuenda kumangara kana kwana Mungusha kana Rumbi. Musambotonomangara muchiti munomangara muchisungisa inini kuti mambo wakaite chitsotso, uyai muone nyaya yaakanditoma. Izvo zvamumborambidzi munoita. Asi chikweretu kunokuchipatara uku muchini chifambira ino mukazozi nedare riya mwamaenda mwawina mari dzese dzamwakabhadhara kuno zvese neinei tinokupai mazwa. Then inini ndinozoonawo futi zvindinoita pamusoro pekuti chitsotsi changu chabatwa ndogona kutomutengera mota. Noti ndimi munhu unonga ari wekutanga undibata kuti nditsotsi chitsotsi nomutengere motikari nyowani. Musamboregera pazvifambire baba anomubatsira anatozviziva mafambisirwo azvo. Munotowina chiziva kuti nyaya yemukaiwina ndomutengera mota. Chiendai.